Maswera sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So I am a final year student ku-UZ and I am confessing kuti ndakarara nevamwe lecturer kuti ndinge ndichizopasa my own core module. He had promised me kuti vainge vachazondipa a distinction, but after I had fallen pregnant, he blocked me and vakabva vachizondituka. Currently I am really sick. I think kuti zvandakaudzwa nevamwe madzibaba vekuchitungwiza chinenge chokwadi kuti ndakagadzirwa nemukadzi wavo, because lecturer ava vaita sekunge vainge vachindida vachiti pane possibility yekuti vanokwanisa kuzotitora tiri vaviri, inini nemudzimai wavo. Vakati asi ndichakutsvakira kwako kwekuti unenge uchigara. Yes, that was fine. Pakabva pachizoitwa ma-introductions, but akangoperera pafoni. Zuva iro ravakandifonera vakabva vati ndinoda kuti unge uchizotaura namaiguru vako. Ndakatofarawo ndikati thanks God, now that I am pregnant, the guy, he is doing what I had asked him to do. This was after vambondibloka ndokubva vachizondi unbloka. Vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichizotaura nemudzimai wavo. So mukomana takati tichitaura paya, ndipo apo mukadzi wavo paakabva achizondituka. Ndakazongonzwa yava noise in the background, ndikatoziva kutoti vanhu vava kutorovana. Then ndakazoti ndakarara, ndakabva ndachizovarota vachiti kwandiri I am very sorry. Ndokubva ndati zvinowanikwa, ndini ndinotofanira kutoti ndige ndichikukumbirai ruregerero. Mangwana acho makuseni, the same exact words that she had told me in my dreams, that is exactly the same words that she texted me. Vakabva vati I am very sorry nezvakaitika. Ndokubva ndavapindura ndikavati neniwo ndainge ndichitovakumbira ruregerero nekuti ndainge ndichifambidzana nemurume wavo, but handina kuvaudza kuti takatanga kufambidzana sei nemurume wavo. Then ndipo avo pandakazotanga kuvarota, vaiuya kwandiri vachibata dumbu rangu vobva vanditi, mwana uyu une mwana musikana kaiwe wawakatakura, saka zita rake uchamuti kudii? Mukoma vaiti kana vapedza kudaro ndopavaibva vachizondifukura t-shirt yandinenge ndakapfeka, vobva vandinyora kuti cast padumbu rangu. Ndo hope ndainge ndichingorota. Saka ndaiti kana ndikaudza lecturer kuti ndo hope dzandiri kurota, obva anditi saka iwe uri kuzama kuda kuti mukadzi wangu anokuroya. So how is this going to work? Kana wava kutotanga kutongoblema mukadzi wangu kuti anoroya, what more ukazova mukadzi wangu, it means kuti unenge wava kutongounza mweya usina kunaka mumhuri, because how can you say kuti mukadzi wangu ari kuda kuti nhumbu iyoyo inge ichizobva? So fine, ndakazongoregedzawo kutaura naye. Ndava kuona kuti kana iyewo ainge ava kuita lolo, ndichingoramba ndichingorota hope. Kwava kuzoenda kuna madzibaba avo vandanga ndichiti vekuchitungwiza, vakabva vati zvekare ndakagadzirwa nemukadzi walecturer. Ndakaita sekunge ndatoita mistake, ndikabva ndachizomuudza zvose izvo zvandainge ndakaudzwa namadzibaba vekuchitungwiza. Akabva anditi ko iwe unogoenda sei ikoko uri wega? 1, une pamuviri pangu. 2, uri kufanira kuti unge uchizova mudzimai wangu, woenda uri wega, hakuna zvinhu zvakadaro. So mukomana she ndipo apo paakabva achizondibloka. Until this day akatondibloka, haatombodi kundi unbloka. Dambudziko rava kuitika pandiri, ndinoti ndikamuka ndinenge ndichibvunda nekuda kwestress neBP nekuda kwezvose izvo zvandakaita. My mom, she is a single mother as well, like I have really disappointed her. Zvino handichazivi kuti ndoitawo sei, because nditori nepamuviri. Nhumbu iyi ndoichengeta here kana kuti ndoitawo abortion? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hei, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo I had 4 abortions ndisati ndagraduata. Ndo zvandakaita izvi apo pandainge ndichiri kuchikoro. So right now I am suffering from different health issues and I know kuti zvakakonzereswa nema-abortions ose awo andakaita kubva apo pandainge ndichiri kuchikoro. Ndakaenda kunostada kuMidland State University. Ndavako ikoko ndo pandakatanga kuwirirana noumwe musikana uyo ainge agara aine musikanzwa nechekare. Like when she came to university she was already pregnant. Achitoti ainge asingatozivi kuti nhumbu yacho yainge iri yani, achitongosuspectawo vamwe driver vebhazi avo vaakati akangorara navo kahwani. Akati kubvawo ipapo ndo paakabva achizotanga kunyomwa kuti zvimwe kuda ainge aine pamuviri, ndokubva achizodiscover kuti zvechokwadi ainge aine pamuviri. Kunyange ukanzi unenge uri munhu anenge akadzikama, but kana ukangoita roommate yekuti inenge iine musikanzwa, munhu iyeye anozosvika pakukupandutsa. Ndo zvakazoitika kwandiri because dzimwe nguva zvinhu zvaitooma zvekuti ndinenge ndisina kana mari, kunyange mari yekutenga mapedzi zvawo ndaitoshaya mari yekutenga mapedzi. Saka ndiye aizondikweretesa. Aiti kana andikweretesa apo paanenge ava kuda mari yake aita kudhimanda mari yake kubva kwandiri zvekuti ndaishaya kuziva kuti zvino ndozvifambisa sei zvandiri kukwereta munhu uyu mari yakawanda kudaro so. Saka akabva achizoti kwandiri, I can see kuti you are struggling sha, but dzimwe nguva unenge uchifanira kuti unge uchitoadjusta kumasituation awo anenge ari paground. So mukoma I started adjusting. Ndainge ndichitomubatsira kana kuri kunzi akabatira pamuviri ndobva ndatomubatsira paya kuti ange achibvisa nhumbu iyoyo. Saka aiti kana akabvisa pamuviri obva atanga atsanya. After that ndipo apo paakazonditsvakirawo mbinga yandakazotanga kufambidzana nayo. Mushure mekunge ndatanga kudanana nembinga iyoyo ndainge ndichingopfimbwa nezvimwe zvavakomana zvepacampus, ndikabva ndatanga kudanana nevakomana 6 nembinga 2 at the same time. Hongu ndaitodanana nevakomana nevarume ivavo all at once, 8 men that I was sleeping with. Ndaiti mazuva awo andinenge ndisiri kuma periods ndaiita bonde nemurume zuva roga roga rakasikwa naMwari. Each and every day ndaitoti ndinge ndichitoita bonde nemunhurume expect apo pandinenge ndiri kuma periods. Ndaisatova kwanisa in 1 week because umwe neumwe anenge achida nezvangu. Ndo pandakabva ndachizoona kuti ndainge ndabatira pamuviri. Nhumbu iyo yokuti ndinge ndichichengeta ndakaona kuti zvainge zvisingatomboiti because there was no way I could know kuti who the real father was. Come on guys, uchirara nevanhu 8 at the same time, pane paungazozviziva here kuti akandipa pamuviri pacho ndiani? Plus hii maxers, fungai kuti uchizoenda nevarume 8 kuma DNA, ungasatrenda here pasocial media. So ndakabva ndachizoita abortion. Pekutanga musi wandakaita abortion handina kurara nekuda kwepain, ndairwadziwa like natural pain, but ndairwadziwa zvekare nekungoziva kuti ndaita abortion uye zvekare ndauraya chipenyu icho chainge chichirarama chichikura chiri mudumbu mangu. That was just too much. Mukoma, but ndakazosvika pakuti ndivara manje. Pandakabatira zvekare pamuviri penumber 2 ndikabvisa nhumbu. Ipapo ndainge ndava used to it. Panumber 3 ndainge ndatova professional. Handei zvedu panumber 4 mukoma nashi nhumbu dzacho dzainge dzava kutoita sekunge dzainge dzava kutoziva kungonwa dringi kudai wototanga kutoita maperiod cramps, nhumbu yobva yatobva. Saka ndakabvisa nhumbu dzinokwana idzo kuita 4. Mufunge zvenyu ndichiita zvose izvi ndaiti kana ndikadzoka kumba because like I have a very great voice, ndobva ndatonzi namama because mama vangu vainge vari part of the hosting team. So mama vaibva vachizoti
neniwo ndinofanira kuti ndinge ndichizova part of the hosting team. Dzimwe nguva anenge ari mabig Sunday, like the last pregnancy pandakazodzoka kumba ndakangosvika ndichingonosangana nebig Sunday. Mukomana painge patori nevamwe bishop vakuru vechurch vachitofanira kuti vange vachitoparidza. Apa ndainge ndichitobleeda ropa rehusvere mushure mekunge ndaita abortion. I felt so bad, but semunhu ainge atojairira zvainge zvatongova muropa, ndainge ndava kusambonzwa kana hana yangu ichirova. Vedare ndo meseji yekutanga iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Asi hanzi ndiri kurwadziwa, ndine dambudziko rekuti ndinopota ndichinzwa musana kana kukangonaya kana kuri kunzi kunenge kuchitonhora. Hanzi ndinorwara kuita sekunge ndichafa, uye zvakare hanzi chibereko changu chakatombobuda kunze. Is it possible nai mukomanashi kana kuti zvinenge zviine chivanhu chakabuda kunze mushure mekunge kwanyanyisa kutonhora musi wacho iwoyo? Handina kurara, makuseni ndakamuka ndichinzwa pain, ndichita sekunge kusikarudzi kwangu kwainge kwakazvimba. Ndo pandakazoti ndichida kumuka ndikabva ndachizodonhera pasi. Murume wandainge ndichigara naye akabva achizofonera ambulance. Pari zvino tiri kuno kuSouth Africa. That was the second message. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndoda kuziva kuti zviriko here kuti munhukadzi chibereko chinobuda panze. Is it even possible? Kune avo vanenge vaine ruzivo munokwanisa kutibatsirawo mucomment section. Ndegedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 22 years ekuberekwa. I am a student from NUST. I am here to confess that I have my own roommate who is using juju. Saka ane vamwe vatete vake avo vanobva kuChipinge. Saka ing'anga vatete vacho ivavo. Akauya nemushonga akanditi mushonga uyu ndewekuti tinge tichizodiwa nevarume vane mari but vari vechikuru. So as I am talking to you, this roommate of mine akabva mukutengerwa motikari. Handichatauri hangu kuti itype yipi motikari iyo yakabva mukutengerwa, but akatongotengerwa zvake neimwe boyfriend yake, like akatongoberekerwawo mumhuri mune mari. Ndokubva aenda kumusha. Paakazodzoka akabva achizonditi ainge amupa mushonga wacho iwoyo. Hapana kana kuzombopera mazuva akaita zvekwachivhayo, akangomuti enda kudealership unotora motikari. Ndakatofungidzira kuti zvimwe kuda ainge achitongonyeperwa, it was a prank. Ndakatoramba kuenda naye, akazondifonera akanditumidzira video zvechokwadi motikari yainge yakatobhadharwa. Akatodzoka nemotikari iyoyo. Takazotobva patainge tichigara tava kugara somewhere else. Saka iye ari kuti anoda kuti ange achindibatsira, like she pays her own fees, but as for me I am suffering because vabereki vangu havana mari. Chandiri kungotya ndechekuti kana ndikatanga kushandisa mushonga uyu handizoitewo here zviri kuita friend yangu. Like friend yangu anopota achibatwa nemadzikirira mamwe anotyisa zvekuti ndakazotomudza kuti zviri nani kuti ini hangu ndinge ndichirara pasi. So ndakazototenga mattress iroro ndo randinoshandisa usiku. Ndinongorara hangu pasi because kurara naye pambedha zvinotyisa. Dzimwe nguva anenge achita sekunge ari kugwinwa, like pane munhu anouya anobva amukonekta kumagetsi apa anenge achipupuma furo. Dzimwe nguva anokwanisa kungomuka huya hwekwaUndertaker akangovhura maziso obva aita sekunge ava kutorasika njere obva atanga kupenga. Kana ukamumutsa iyewo anotoshamisika kuti kochini chinenge chichiitika kwaari. Ndakatombomutora video, funny enough ndamutora video, ndakazoti ndamumutsa, ndakazoti ndava kuda kumuratidza video riya iro randainge ndamutora, ndikabva ndachizoona kuti video racho rainge ringori dark kuita sekunge
ndainge ndatora vhidhiyo racho ndakabata kamera. Ndo zvakaitika ipapo akatoti uri kutamba nepfungwa dzangu. Saka pose pandinomubvunza about spiritual attacks that she is suffering from, like she avoids answering me because nditori noumwe mudhara uyo ari kundinyenga, ane mari dzake, like ane mabhawa, saka ari kuti iye anondida. Mushonga uyu ndoda kuti ndige ndichizoushandisa so that mudhara uyu pandinotanga kudanana naye, because ndakangomisa pastand by, ndanga ndichida kuti ange achindipawo mari yakawanda ndobva ndatanga kabusiness, because zvechikoro mukoma handidi kukunyeperai, zvakatongooma hazvo sezvamuri kungoona kuti munyika macho mabasa hamutomborina. Saka ndanga ndichifungidzira kuti kana akandipa mari zvimwe kuda ndikaenda kana kuDubai ndobva ndanohodha, ndobva ndadzoka zvangu ndichitengesa. But ndiri kutya manje kuzoita maspiritual attacks. Ngandiite hangu maspiritual attacks ekuti ndinenge ndichinzwisisa kuti chii chiri kuitika kwandiri, rather than kuti ndongonzi ndoita maspiritual attacks apa ndisina kana kumboudzwa kuti zvii zvinenge zvichiitika kwandiri. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. I usually listen kuma confessions when I am busy studying. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi chikoro chacho ndikutofunga kutochisiya mbinga iyo yandiri kufambidzana nayo ine mabhawa ari kuti anoda kundipa mari. Kana akandipa mari ndobva ndaenda hangu, ndobva ndanohodha kuDubai. Pakaipa ngatimupei advice mwanasikana uyu mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I am trying to fix the mess that I created. This was last year. I slept with my best friend's sugar daddy. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. I am about to get married anytime soon, but I am scared kuti my friend, like what she said, if she is being honest with me, ari kuti iye ari kuda kundiparadzira marriage yangu. Why? Because ndakarara na sugar daddy vake. This happened last year. Tainge tichidzidza tose pa MSU. Iye ainge aine mbinga yake yaaifambidzana nayo, ndokubva achizonditsvakirawo yangu mbinga, like they were friends. Saka taitirawo kuti kana achienda out neniwo ndotoziva kutoti ndiri kutoenda out nembinga yangu. Taingofamba tiri 4 kunana Victoria Falls kupi, tichingoenda tiri tose. So secretly that guy of his started to tell me kuti I was his crush and we slept together in secret just for money. Ndainge ndichida mari ipapo, apa ndainge ndanyimwa mari nembinga yangu. So after that she then found out kuti ndo zvainge zvakaitika. Saka akabva achizonditi no, it is okay. Fast forward, ndakazowanawo mukomana uyo akandiroora kuchurch. Tangomirira kuti tinge tichichata, everything mukoma is in right order. Chatangomirira ndechekuti tinge tichizochata chete. Saka iye ari kuti I am going to expose you. Saka ndizivi kuti ndoita sei, ndingamunyengererawo sei so that asazondiparadzirawo marriage yangu. Ndakatomuti ona kamusikana, zvatakaita tiri kuvhasiti zvakaitika, but ko ingawani inene ndakazosiyana nayo kunyangwe mbinga yangu, because ndaitozviziva kuti zvinongopererako kuuniversity. Why are you still holding on kune mbinga yako? Because as you have told me kuti you have since discovered kuti atova nemamwe magirlfriends, because isusu we are no longer going to university. Ava kutotiona sekunge tatova chembere. How about I speak nebest friend yemurume wangu, then kana zvichiita mubva matanga kudanana, like munhu anoenda kuchurch haana basa nezvakawanda ende anokwanisa kutokuroora semaroorerwo acho andakaitwa. I just returned back home and then we went to this other conference. Ndokubva ndatosangana nemurume wangu akatondipfimba, ndikabva ndatoona kutoti munhu uyu kauyu haana kana chaanomboziva about love, like munhuwo wekuti haana kumboita magirlfriends akawanda, akangoitawo one achitori kuyoung generation, ndokubva vatorambana. Saka I grabbed the opportunity with both of my hands and ndikazotoroorwa. So that is what I am trying to tell her kuti ko wadi wangomirira ndataura
best friend yefiance yangu wabva wachizongoroorwa, but iye ari kuti hazviite, iwe unofanira kutoti unge uchitoudza fiance yako. So I'm saying no, hazviite kuti ndige ndichiudza fiance yangu kuti izvi ndo zvakaitika apo pandainge ndichiri kuuniversity, because he did not exist at all in my life. So ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe, what is it that I can offer to her, because iye akati just tell me one thing that you can offer to me that will make me not want to destroy your marriage. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi shamwari yangu iri kunditi chindiudza chinhu chimwe chete icho chekuti unokwanisa kundipa kana kundiitira zvekuti handizokuparadziri marriage yako. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi I am a 20-year-old man and I am currently studying at Great Zimbabwe University. I have been paying tuition for my girlfriend from the first year. So now I have found out kuti she is secretly engaged to this other guy who studies at Harare Poly. Ndatova ne depression. I really do not know what to do. So I am asking for advice kubva kune avo vanorelate to my story, people who have done this before. Saka iye akandikumbira ruregerero akabva anditi she is not going to repeat the same mistake that she did. Ndava kutya kuti zvimwe kuda akangondikumbira ruregerero nekuda kwekuziva kuti there is no one who can continue supporting her. As for me, mari hayo haindirwadzi. Vabereki vangu vane mabusinesses, so I thought kuti I was doing something good for her, but I guess zvinogara zvichingotaurwa nevanhu kuti women cannot be trusted. Women are snakes, just like their mother Eve, what she did in the Garden of Eden with the snake. Sure, she hurt me so bad zvekuti kusvika pari nhasi moyo chaiwo wekuda umwe munhu handisisina. Dzimwe nguva ndinotombozviudza kuti kugara ndiri ndega zvinenge zviri nani, but I am feeling so much pain. Mari chaiyo yekuti ndinokwanisa kumukuvadzisa kutsvaka ndikatowana vanhu vekuti kana ndikavatumidzira kwavari ndikangoti sembwa dzangu anokwanisa kana kutongopinda muvhu. But I love her a lot. If I do something like that just to scare her a little bit, kana tikazoramba tichingofambidzana, angazondida here nemoyo wake wose, kana kuti anenge ava kungondida nekuti anenge achinditya. Please give me your honest advice. Musikana uyu ndanga ndichimuda nemoyo wangu wose. Even the day when I discovered kuti she is dating another guy uyo weku Harare Poly, I was so hurt. Ndakati ndichinotarisa pa profile rake repa Facebook ndikati asi ambonyatsokushora chiko pandiri, ingawani ndiri kumupa mari, ndiri kumuitira zvose zvaanonzwa kuda, but still she has disappointed me in the worst way possible. She keeps on speaking with my parents and my relatives. Last week iyo akatoya kumba akatotsvaira akaita sei ndokubva achizodzokera kumba kwavo. Apa maparents angu vanomufarira. They don't even know kuti this is how cruel she has been to me. Iye ari kukumbira ruregerero, ari kuti nezvose izvi zvakaitika zvakatonaka nekuda kwekuti in the future she will never even want to do something like that. Hanzi ndakatodzidza chidzidzo chekuti murume hahurirwe. Saka should I forgive her kana kuti I should just walk away from this relationship pasiri padhuze? Ndinodawo kubvunza kuti ma-advantages ndeapi kana kuri kunzi ndikasamuramba, ma-disadvantages ndeapi kana kuri kunzi ndikaramba ndichingodanana naye? Is she being honest with me kuti haazombofi akazvipama zvekare? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Mukoma vedu hanzi ndakatanga kudanana naye mushure mekunge apasa A-level yake, tikabva tachizosangana
tasangana kudaro ndikabva ndachizomupfimba ndikamuudza kuti ndinomuda akabva andibvuma. I then looked at her as she was telling me kuti haatombo afford kuti ange achizoendawo kuuniversity because of the situation back home. Ndikabva ndachizongomuti ndinokuda wakadaro, I will try to assist you. I then spoke with my father and my father told me kuti it is okay, I can do whatever. Saka ndo nyaya iripo mukoma. Zvakangoma hazvo veduwe. Let us try to speak with him in the comment section. Ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.